Alright. Unongowaneta. Alright. Tobata nyaya sekuru ine chekuita nekubirwa. Wazhinji vari kuchema nembavha. Vari kuti ini ndakapazirwa imba ikabiwa, umwe akabirwa mombe, umwe akabirwa mota, asi muno muZimbabwe ari kunze kwenyika. Mbavha iyo inobatwa here sekuru iri kunze kwenyika? Hakuna mbavha isingabatwe muzukuru. Chakaipira vazukuru vedu vakanzi taso ivo vanotidai tadai. Zvemudare zvinoda kuita zvawo. Tinotsanangura kuti zveshwa izvi pane chivanhu pakafamba so kana akapondwa ndo patinotaura kuti aiwa rega ridzorere munhu nyaya dzingobuda pachena kwazvakaitikira kupi. Chakaipa kunanga muzukuru. Nekuti ndakananga iwe wini hasha uchatora demo unotema. Ini ndane mhosva, iwe wacho wakafirwa wane mhosva, saka pese ipapo panoshanda mushonga kuti nyaya dzobuda dzobuda pachena muchidiki. Kunyange vana baba vacho vari kuti gumbo panze, manoti ndoda kugara ndakiya mwedzi mai wangu chero ndikaenda kwandinoenda siendaisa rogo. Munoroverera here sekuru? Ndo ratinoisa muzukuru, asi loko tinoisa taona kuti mukadzi ano chifambi chaari kuita here. Murume kana aine chifambi chaari kuita hatiise loko pamukadzi, tinotanga tamuudza iye kuti gadzirisa chako, nekuti imba vantuka muzukuru. Vanofanira kuvimbika. Murume harambidzwe kuti abarika, asi rinofanira kunge richizivikanwa nemhuri yake. Kureva kuti kana richizivikanwa hachisi chihure, mukadzi haangafambire barika. Ndakauya ndikazama nekudawo kupona ndichitevedzera maitiro akati uyu unonzai chivanhu. Ndakaita saizvozvo, ndaifambira mberi ndichidaro. Vakanditi kana mapedza kuishandisa ichi chivanhu muchadzoka. Ini ndakadzokerazve kwaRarare kuya pamapinga pavasekuru. Ndasvika pavasekuru zvechokwadi vakanditi zvimwe izvi mimwe mishonga izvi zvakare endai munozama zvakare. Ndakatoti zvatori nechenji zvandainzwa pekuti chibereko chaora ndangori munhu wakungobudai nokuda handisisiri munhu iko zvinonzwa kuti ndatori nekakusimba zvechokwadi. Ndakauya ndokuzama zvakare apo ndakandatoziva kuti ndiri kutopora, ndokuita mishonga iye inodyiwa. Ndakaita saizvozvi zvavaireva vasekuru. Ndadaro ndakazoti chiregei ndinoziva kuti vasekuru chiregei ndichidzokera kuchipatara kuya kwakatorwa nyaya yekuora kwechibereko. Zvechokwadi sekuru vakati chiendai munoona kuti mapapi. Ndakabva ikoko kuNgirikini pamapinga ndakananga kwaRarare kuchipatara chihombe. Ndakasvika ndobva vanditarisa vakati nai migogo apo zvachachena. Ndakati chachena zvikanzi zvataiona pepe kuti chaora tichibvise, aiwa hazvichakwanisa kuti tichibvise. Asi wakananga pasiripo unoti n'anga hakuna. Wakananga pasiripo unoti kuendera munhu anomora nyuchi neanogadzira nyuchi dzemishonga vanhu tu vakasiyana. Saka anomora nyuchi anenge achida uchi, asi anogadzira dzemishonga anenge achida kubata mbavha. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Tinokudza dare redu rasekuru Nyamasvisva nemadzisabhuku edu nemadzishe vatiunganira pano nemimose mauya kuzoona basa rese rasekuru Nyamasvisva munzvimbo ino. Inini ndaya kuzopupura zvandakaitirwa navasekuru sekuru Nyamasvisva. Chakaitika ndechekuti inini ndakarwara gomararo remuchibereko. Ndofunga ndakatambura ndikaenda kumadhoktors awo ungafamba uchingotaura kuti ndiri kurwara.
asi unongozvizivira wega zvauri kuita nyaya yako ogana uchingotamba wega. Ndadaro ini ndaenda kumadoctors ndofunga ndakasvika vakazama kundibatsira nekwaindibatsira nako, asi kwakupedzesera vakanditi muno nyaya iri muno ndeyekuti munotobviswa chibereko. Ndokubva ndaona kuti ini ndichiri kuda kurarama handichaziva. Pandichabviswa chibereko ndichava mupenyu here? Handichaziva. Pandichambovhatiswa ndozobuditswa ndozonzwa mupenyu zvakandirambira. Zvadaro inini ndofunga ndakagara pasi nevehukama ndakavatsanangurira kuti vedu ndo dambudziko rataura chiremba. Wati ini ndofanira kutobviswa chibereko. Zvakadaro ndakadzokerazve kuhakare kuharare uko parerenyatwa. Ndasvika kuye ndaifunga kuti dzongovezove nemumwe musandu wokuti vanoti tichabvisa chibereko. Vakaramba vachitaura nhau yavo. Zvakanaka kudaro vanga vatondipa dheti. Ndikati zvakadaro inini regai ndidi ndichidzokera zvinoda kutonobvisira. Asi ndiri pamaketi panokwirirwa bhazi. Ndinoti ipapo ndo pakandibatsira. Ndasvika ipapo inini mukukurukura kwaya nevamwe vaitofarawo. Anzi mufunge zvenyu mufunge. Zvinhu zvose zvatatenga izvi takatatobirwa isusu. Mari chaiyo yefodya yange yatobiwa. Asi sekuru Nyamasvisva vatione vakaita kuti vanhu vaya vadzoke nemari yedu apa tatenga. Ini ndiri kuteerera semunhu ndine yangu nhamo yekuti ndakunobviswa chibereko ndichaita sei. Zvakadaro ndakateereresa ndakaenda munyasi mavo. Ndokusvika ndakati kondiudzewo vasikana vakati tiri kuvhara. Basa rataitirwa nasekuru Nyamasvisva. Vatibatira mbavha yatitorera mari yefodya nhasi mari yedu yadzoka takatotenga zvinhu izvi. Ndakati nai ndepapi? Zvikanzi aiwa pamapinga. Ndakati pamapinga? Zvikanzi zvadaro inini handina kuzoita rimwerwe. Ndakangoti zvapano pamapinga ndopandichatobukira kutombonosuma futi dzimwe musumo hazvichagona nokuti ndiri kuda kurarama, nokuti kana kuchera pasi ndasatokwanise kuchenja bvubvunza chaiye ndachevhuzha ndasakwanise kuichera. Zvadaro zvechokwadi ndakasvika pamba pavo pamapinga. Ndikati sekuru vachibuda, homwe yasekuru Nyamasvisva ichibuda kunzi ndo vachakubatsirai. Ndakati ndaitofunga kuti kuri kubuda vasekuru vakuru vane ndebvu vane munhu ndiwe ivava. Kamushoro ndoda kuti pupura, kamushoro kakamboda kuti handaiziva kuti ndo pane kupona kwangu kuti ndizove pano nhasi ndipupure. Zvadaro takaenderera mberi paye vamudzimu vauya vasekuru vaNyamasvisva vasvika vakarondedzera kuti izvozvi mabva parerenyatwa asi muri kuchema nokuda kwenhau yemuchibereko. Ndakati hongu vasekuru izvezvi ndanzi ndibviswe. Vakati aiwa zvino panapa tinoseendesa chivana. Ndakati ndo chandatovinga nemhosva yekuti ndiri kuda kurarama kana zvichigona. Vadaro vasekuru vakatsvaga mishonga yavo vakati alright mombonoedza kuti zvinofamba sei. Zvechokwadi ndakauya ndikazama nekudawo kupona ndichitevedzera maitiro avakati uyu unonzai chivanhu. Ndakaita saizvozvo ndaifambira mberi ndichidaro. Vakanditi kana mapedza kuishandisa ichi chivanhu muchadzoka. Ini ndakadzokerazve kuHarare kuya pamapinga pavasekuru. Ndasvika pavasekuru zvechokwadi vakanditi zvimwe izvi mimwe mishonga izvi zvakare endai munozama zvakare. Ndakatoti zvatori nechenji zvandainzwa pekuti chibereko chaora ndangori munhu wakungobudai nokuda handisisiri munhu iko zvinonzwa kuti ndatori nekakusimba. Zvechokwadi ndakauya ndokuidzama zvakare apo ndakandatoziva kuti ndiri kutopora ndokuita mishonga iye inodyiwa. Ndakaita saizvozvi zvavaireva vasekuru. Ndadaro ndakazoti chiregei ndinoziva kuti vasekuru chiregei ndichidzokera kuchipatara kuya kwakatorwa nyaya yekuora kwechibereko. Zvechokwadi sekuru vakati chiendai munoona kuti mapapi. Ndakabva ikoko kuHarare pamapinga ndakananga kuHarare kuchipatara chihombe. Ndakasvika ndobva vanditarisa vakati nai migogo apo zvachachena. Ndakati chachena? Zvikanzi zvataiona pepe kuti chaora tichibvise aiwa hazvichakwanisa kuti tichibvise. Ndakati neniwo ndatopora. Ndakabva ndapupura muchipatara imomo
ndakati sekuru Nyamasvisva ndakatenda vasekuru ndiri kutenda utano huno tatifuvhuzha ndiri kuchera pasi ndakandisisakwanise kuchera pasi kana muhombo kugadheni ndakandisisakwanise saka ini ndiri kunzwa kufara kwakanyanya ndichipupura kuti vana amai vegai kupiwa mazita nana baba kunzi vakareve chibereko chavo vakareve chibereko chavo aiwa endai kwasekuru Nyamasvisva ini muwenyu ndakatopora pano kwasekuru abhoyo ngongoti ndakatopora ivi pano jaji ndinotenda vasekuru right, nhasi tafamba tamhara mupangeti ukomana ukaona tatiravhera isusu hatingotiravheri nhando ukaona tafamba tinenge tafambira zviripo. Nhasi ndakagara nemondoro sekuru Nyamasvisva. Isusu munoziva kuti tinoshanda nevanhu vakawanda. Ukanzwa taakuti mondoro taibvuma tinenge tine zvataona nezvataratidzwa zvinotyisa nezvinoera muno mubhangeti. Regai ndisakuwanzirai mashoko, regai tikasire tapinda muhurukuro nemondoro dzepasi chigare. Sekuru makadii? Ndinosimba muzukuru makadii? Tinofara sekuru muchatisimudzei zvikuru zvishoma kuitira kuti vazukuru venyu vasanzwe vachiita zvekufananidzira. Regai nditange kubvunza mubvunzo wangu wekutanga sekuru, takutotanga takatopinda. Kuno vazukuru vanogara vachitibvunza kunyanya kunoku kuma TV vachiti pane matambudziko akaita se anonetsa vazhinji ekuti tashaikirwa nehama yedu zvisina tsarukano zvatisina kunzwisisa. Toda kuti ngozi imuke kune aparamura mhosva iyi. Zvakaita sezvokumutsiridza ngozi sekuru munozviita here sekuru? Izvo zvinoitwa muzvikuru ndo zvinhu zvatinoita ende kana tichizvigona hazvidarike mazuva 2. Zvinofanira kunge zvabuda pachena because akafa anenge achitoriwo neshungu. Saka akawana anokwanisa kumutsumudza anobuda kana akafa zvisirizvo. Asi takaona futi kuti zvamuri kuti aiwa munhu akafa zvisirizvo iye akafa zvakanaka, tinokutsanangurirai futi kuti apa hapana ngozi apa. Kuudzai moziva mamiriro azvakaita sei? Azvakaita. Kufa kusina tsarukano kuri pakasiyana. Pano pekuti munhu anowanikwa akafa asi vanhu tichifungira kuti akaurayiwa iye asina. Tinokutsanangurirai futi kuti aiwa apa hapana basa, pakafiwa inguva yangaita sei? Yanga yakwana. Hatiite zvongoti tongotora mari, no. Tinotsanangura kuti zveshuwa izvizvi pane chivanhu pakafamba so kana akapondwa ndo patinotaura kuti aiwa rega tidzorere munhu nyaya dzingobuda pachena kwazvakaitikira kupi. Chakaipa kunanga muzukuru. Nekuti ndakananga iwe wini hasha uchatora demo unotema. Ini ndane mhosva, iwe wacho wakafirwa wane mhosva. Saka pese ipapo panoshanda mushonga kuti nyaya dzobuda pachi dzobuda pachena. Saka kutozikanwa kuti kwayataura haingati mota haumbooneka pasina, wakaona utsi wakuoneka pabatidzwa moto. Kureva kuti wakaona kwayataura ndokwakaitwa zvinhu zvipi? Kwakaitwa zvinhu izvozvo. Zvinhu zvofamba zvakaita sei? Zvakanaka. Tiri ipapo sekuru. Kuno vazukuru vanoti ndanita nekufamba ndichingoudzwa dambudziko randisingaoni. For example, mwari kuti ndanita nekufamba ndingouzwa kunzi kumadzinza kwenyu kuna akabata, kuna akadai. Indakuda kumbozvionera ndega. Mune here sekuru chivhitivhiti girazi rinoratidza vanhu kuti no ari kukuteera ndeuzvu? Ririmo mudare muzvikuru rakandikomba izvozvo. Vanhu isuwe muno mandogara vanotoziva kuti wakaitirwa chinhu unongozvikuona nga paglazi woona usina chawanwa kana chiwoona nyaya dzako upo watoziva zviri kuitika wototi chiitai wane chokwadi chezviri kuita sei? Wane chokwadi chezviri kuitika. Zvokuti neta nekufamba ndadi aunete nekufamba unongochifamba kusiriko. Ukafamba kusiriko zveshuwa unoneta nekuta sei? Kuneta nekufamba shuwa. Paunozochika chaiko unongo waneta. Obata munhu wako. Handitika mbavha inobatwa chero iri kupi nekuti vakomana vatinotuma mushonga. Speed yemushonga muzukuru haifambirani nemota. Iwo zvawakasimuka nemota yako mushonga unoenda rwendo rwauri kuenda ukadzoka ka20 uchiri kuenda. Nekuti mushonga. Saka izvozviye zvakuna kunonzi hanzi mbavha iri kwakati haibatwe, inobatirwa kwayakabira nekuti wataura nini. Handi unongo wataura nini? Ndini ndinogadzira kakuno.
toita zvinhu zvofamba zvakaita sei Zvakanaka. asi wakananga pasiripo unoti ng'anga hakuna Sure. wakananga pasiripo unoti kuendera munhu anomora nyuchi neanogadzira nyuchi dzemushonga vanhu tu vakasiyana saka anomora nyuchi anenge achida uchi asi anogadzira dzemushonga anenge achida kubata mbavha saka vanhu ivava vakasiyana unofanira kubvunza kuti munhu ari kunzi anoita zvenyuchi anobata mbavha anobata mbavha neanomora nyuchi vanhu vakaita sei Vanhu vakasiyana. Vese vachitamba nenyuchi. vese vanogona kutamba nenyuchi nekuti mumwe ajaira but vanhu vakaita sei Vanhu vakasiyana. vanhu vakasiyana kune anogadzira kuti nyuchi ngaitiere kwakabiwa Alright. koita anomora uchi anotamba nadzo asinei nekurumiwa saka vanhu ivavo ukavafananidza unorasika muzukuru. Taita nyaya sekuru yanetsa vazhinji. Madzimai emazuva ano handizivi kuti kushaya dzidziso here kunyanya vechidiki. Kunyange vana baba vacho vari kuti gumbo panze. Maunoti ndoda kugara ndakiya mudzimai wangu chero ndikaenda kwandinoenda siye ndaisa rogo. Munoroverera here sekuru? Ndo ratinoisa muzukuru asi loko tinoisa taona kuti mukadzi anawo chifambi chaari kuita here. Murume kana aine chifambi chaari kuita hatiise loko pamukadzi tinotanga tamuudza iye kuti gadzirisa chako nekuti imba vanhu tuka muzukuru. Sure. Vanofanira kuvimbika. Murume harambidzwa kuti abarika asi rinofanira kunge richizivikanwa nemhuri yake. Sure. Kureva kuti kana richizivikanwa hachisi chihure mukadzi haangafambire barika riri kuzivikanwa hachisi chihure handiti asi kana raakuitwa richivanzwa richihwandwa chachihure chinogadzirwa ichocho kuti hure rako osiyana naro mhuri yovane pisa handiti ka saka nyaya muzvikuru dzinoitwa nenzira yakanaka ndesaka maona kuti pano pane vanhu vemutemo pane machifi pane mamp ndiri mbavha handigone kuburitsa fesi yangu varipo havaigona kuuya kuzopa matestimony vanhu vamuri kuona pano vane makore akawanda kunzi mambo wenzvimbo kunzi mukuru wemapurisa munzvimbo uri mupurisa kunzi sabhuku wounganidza machairman mamp varipo vanonditemba vanoziva kuti pane zvinenge zvaitika zvandinogona shuwa ndinozviita nenzira yakaita sei yakanaka tichida kudzidzisa futi zvekare dzimwe ng'anga wakatumirwa mari nemunhu ari kuuk mubatsire nenzira yakanaka nekuti ari ikoko anokuunzira vamwe vanhu zvokuti ari kuko saka haapatonitumira mari zvapera mangwana uchadayira foni pari wrong ipapo pane mamwe matambudziko anosangana nevazukuru vedu kuti ana sekuru wakatumirwa mari nhasi mangwana inenge ichingodayirwa nemunhu anenge achingoti sekuru vari busy busy yavo ngaisakanganwe client yavo nokuti client yavo ndo yakakosha pabasa ravanoita handiti ngavawane nguva yekurukura neclient ende client yakatsanangurwa onayo kuti tiri busy tichataura newe na10 ngaisadzofone na8 inenge yakuita problem unomirira 10 dzokwana wofona kuti sekuru ndanzi ndozofona na10 iwo sekuru odayirawo muzukuru wavo taakuita process kusvika nguva yakati zvakakosha nokuti vazukuru vedu ava zvese zvatinazvo idzo mota dzamunoyemura pano neeji yandiri ndaidzitenga nei ndinotenda sekuru Nyamasvisva nezvavakandiitira. Ndofunga ndakarwarirwa nababa vangu vandirwarira ndakasina pekutangira. Sekuru Nyamasvisva vakandibatsira nemari yekuvaendesa kuzvipatara zvose nekwavakashayira. Sekuru vakandibatsira kuti ndigone kunge tichivatakura kubva ikoko kuti vauye nozovachema baba vangu kurafingora. Ndinotenda zvekare pabira ratapedzisira kuita rasekuru tiri kubhengeti. Usiku hwacho hwo ndakatambira rufu tete vangu vashaya. Sekuru Nyamasvisva vakandibatsira futi zuva iroro. Ndofunga ndakapererwa ndakasina kana chandinacho kana pekubata, asi sekuru vakazokwanisa kundibatsira nemota dzavo. Ndakaperekedzwa kurufu ndakaenda kunochema tete vangu tikadzoka. Saka sekuru ndinovatenda vanobatsira chaizvo, kunyange nekuvhireji mandiri. Sekuru vanobatsira kawangoita chichemo chete ukaenda kwavari sekuru vanokubatsira zvakanaka chaizvo. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert
experts installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.